ka 500 US 500 US mari yakawandisa isingaiti. Mari yakawandisa guys, handikunyeperi 500 US. Saka guys ka musarega mari ichipfuura guys. Muchiita machallenges asina mari. Musarega mari ichipfuura guys. Kurega 5 wire US ichipfuura. Muchiita machallenges asina mari. Itai challenge ine mari yekuti ukaiwina guys ka unowana 500 US. Ndisaenda pinda munyaya yangu guys ka. Toda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe chiti please subscribe. Click your notification bell. Kitira pega pega panouya nelatest video haudarikiri. Pane murume anonzi pakati paInstagram pake pakanzi Mambo Ndini dosta rake Instagram ndoku 1202 yepa solution. Akabuda achitaura kuti ndine challenge yandiri kuda kuti muite guys. Challenge yakamira yakadaiwo. Pane mufana anonzi Yaman, uyu mufana wesong yake yazvandofarira chichi. Hanzi agona kuimba even kana aka 1 minute chichidzoka kumashure kudai. Then agona kuimba sezvazviri. Ari kuwina 500 US tomuwinisa. Saka guys, ndo chandaenda ichiti itaka video kako uchiimba tevedzerachi Yaman mufana wobva waposta kuri kuInstagram kwaMambo Ndini unowina chi 500 ma US. Ndo pana ichiti guys ka usaita challenge isina chainokupa. Ita challenge ine bag cause munhu wese anoda bag guys. Ndikuona kune machallenge ari kuitwa na John Vuraged, John Vuligate, what zvakanaka ukiitawo machallenge iwawo. But iyi manje challenge nde mufana weduwo mumuno. Asiri wekuJoni kana kuti ndewe muno weduwo local guys. Ngatisapoteyo mana kamufana akazvandofarira. Ndozvimwe chinhu chandangofarira hangu chiti saka guys ka itawo kachallenge kako pasongi yemukomana wemufana. Then unowina, unotowina, usazvidzikisira pauri papo. Itawo challenge iyoyo. Because kune vanhu vanogona kuimba guys. Senge zvekutevedzera izvi. Ndoziva kuti muriko guys munoimba. Saka ita challenge. Ka5 kakatomirira munhu akasati katowanika because challenge yakatanga musi weSunday. Saka yanzi inoitwa 2 weeks. After 2 weeks. Saka chito guys musarega ka5 waya kachipfuura guys. Muchiita challenge isina mari. Tai challenge ine bag guys. Ndochandangoya nacho ndichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel, please subscribe. Click your notification bell kitira pega pandoya neka latest sezvandatoita izvozvi. Idhiri rinechi remari mukati, dhiri rine something. Saka ndochandangoya nacho kuti munzwe guys, mutoitawo machallenge yemukomana uyu anoimba uyu, fana uyu ane 14 years ari Yaman. Thank you guys. Like a Hellcat.